Papa. Prophet. Makatamba Christmas makatonhorerwa kai. Wongu prophet. Chii chakanetsa? Ndine chitiko chakandinetsa prophet kana nhasi mwoyo wangu hausukutoshaya kuti handisi kana tombofara izvizvi. Ipo panapa ndo pazvinoperera. Kana usiri kufara zvinotoperera pano. Ukauya nazvo muimba yaMwari zvinobhadhara. Now chii chakaitika papa? Musi wa 25 ndakambobuda ndakambofamba. Nguva dzandakadzoka kumba, mukadzi wangu haana kuziva kuti ndakupinda mumba. Anga akabata foni, ende foni iyo mumba aizikanwa. Kureva kuti anga aine foni yamusingazivi? Hongu prophet. Kana muchiti mukadzi mukure ava here? Hongu prophet. Ava madhama? Ivava ava. So, murekuti vanga vaine phone but you don't know the phone? Yes. And what happened? Panguva yandakavabvunza kuti ko foni iri kutsvaga mumba muno, takaedza kubvutidzana foni achibva irovera pasi, achibva yaparara. Ko mama phone maiita sei? Phone ndandapuwa nemumwe mukadzi wepa next door patogara naye kuti ndichajise. Kunzwa kuda kutomoka poisra. Kunzwa kuda kutomoka poisra. Alright, phone yacho iri kupi baba? Ndinayo prophet. Iburitseto. Listen. Ko kusungwa sungwa hanzi. Foni kubva payakaroverwa pasi, haisi kana kubaka, haisi kana kuita sei. Ko line racho ririmo harisi kutoshanda, ndakatomboedza kuchinja, ndakarisa mune imwe foni harisi kutoshanda. Saka chamuri kuda chii kwandiri? Chandiri kuda kuti prophet ndizive kuti foni ndeyani ende aitaura nani. Mama. Prophet. Andi phone ndenyo. Hongu. Okay. Nasi zvifoni handisi kudaini. Mbenda yemunogara pasi. Ndo munogara pasi. Mbenda. Miraitoni mama, miraitoni. Baba teto. Farai foni iso. Makaenda nefoni kopi muchedza kuigadzirisa? Ndakambotenderera mutauni, ndikamboenda kune mama. Ichiramba kubaka? Yakaramba. Okay. Esemudzai mudenga. Somebody say one. Patinoti one mine muchidzikisa ka? Tikati 2 mukwidza, 3 muchiteedzera. Okay prophet. 1 2 3 4 5 6 7 Batidza iPhone. Yabaka baba, yabaka. Scrollai muone kuti chii chirimo. Pakanzi chii baba? Pakanzi sweet, namba idzinga mandadziziva. Namba dzacho mama dziziva? Takaitonetsana kumashuro kune namba idzodzizi. Isusu kunoku
Hatina basa nekuti wakapwanya foni pasi zvinotangidzwa. Ndatopiwa grace naMwari dzokuti vheno wakadeleta message ichatangidza. Mama, wamakati sweet ndiani? Mumwe mukomana wangu andaimbofambidzana nawo pandakaramba nababa iwawo. Pamakarambana? Takamborambana, takambotisiyana tikadzodzokerana. Tongoda kuti Mwari avaitire zvakanaka naye. Endai munogara zvakanaka papa. Prophet. Ndoda kuti Jehovah vakuitire zvakanaka. Notenda. Mese namai. Notenda prophet. Imi ukaona wakatombonetsana nenhamba dzemunhu, ungoramba uchingonetsana naye chete. Vana mai chengetedzai dzimba dzenyu. Mamarriages aya muri kudara achakunetsa aya. Kutoti sweet. Oi. Foni yenyu. Pana akambotambuka iyo here ane foni ine nhamba dzakangodhileteka zvaasinoziva. Ha? Oya.